Ndakwenda. Wow, kwenda baby. Saka ndikumbira kuti ndifoka something. Something like what futhi? Saka mari zvanje mukomana wangu ese. Asokubhadharisa sleepover. Handisi zvandataura, handiti ndokuti mukomana wangu here kwacho. Zvekuti mukomana wangu but aiwa hazviri kuti kana sleepover ufanira kungoenda une something. Last time ndakakupa mari. Last time ndikakupa futi mari. Last time ndikakupa izvi kana ndisina handina zvekuti kuti unobva waita zvekutobvunza kuti switi wakubhadharisa sleepover. Wakubhadharisa here? Aiwa, hatisi kumburo, tiri kuita zvekurwa here. Hapana kana problem. Inini ndachingoti ndikumbirawo kana kamari. Aiwa, ndozvandiri kutaura kuti iwe wakubhadharisa here kana wakubhadharisa unotaura kuti sha inini kutora kwandakaita kunoku mari yakati ndipe ndotokupa mari andiona. Ndikuona wapedza kugadzisa bhedhi zvese wapedza wachinja wagara pasinza wagara utaura kuti ndakuenda wagara ndakuenda wazoshinga manje kutaura ndikuda mari ko wadi kungotaura kuti ini mishando wobhadharisa ini handingangouye kuno kana kuti usati wauye kunoku waifanira kutaura kuti hauna kaiwewe indikauya unofanira kuti unipewo mari like 200 kana 300 kana mari kana 50 rand otaura mari yacho otaura kwete kuti handisi kuita zvekukenjesa inini. Saka sei uchitaura kuti ndikupe mari every time paunouya kuti hauna chauri kundipera hauna chauri kundipera. Ndinenge ndichitaura kuti pandinofambawo murodhi apa pandinokupfuurawo nekana pakashopu ndotengawo ndofambawo ndichidya kasambi. Ndozvandikubvunza kuti wakubhadharisa here iwe? Hatisi kurwa alright but iwe fungodzera kana uchida kuti mari uchibva kusleepover nguva dzese kudai so tinoroorana. Ndomuroora here munhu anondibhadharisa zvinoita sei? Aiwa ichimbopaona wega iwe. Zvatosvika ikoko here, handisi kubhadharisa inini. Saka iwe se wazoshinga sei sehure yokutaura kuti hauna mari yauri kundipawo here kana something. Andiona zvinoitwa nehure ndorinobvunza mari ko iwe wazoshinga sei kutaura kana uri musikana wangu ari kubva kusleepover. Ndatatoona semukomana wangu uchandipawo kana kamari.